Panguva ine vanhu vakatarisa Cape 3, vanhu vachinyatsogona madevelopments achinyatsokusiya nyika yese yeZimbabwe iri panguva yakaoma. Nyika yeZimbabwe ichinyatsoonekwa kunzi their rights they are now being scraped off. Vanhu vodzokera kubva pa the starting point. Panguva ino tinoona kuti vanhu votanga kuseculata this press statement inoonekwa kunzi which was written by Honorable SK Moyo panguva inoi, when now the president Emmerson Mnangagwa was terminated as the vice president of Zimbabwe. Dzarapinda mashoko anobuda chinyogwa vanhu vachidzokera zvekare vachimborofuka zvetsamba iyi. Ndoti subscribe live button on the bell icon. Tamba yendo yaEdinure anoposta anyora achiti this iconic letter by SK summed all anodzokera ku this press statement of anyora achiti termination of employment as vice president. Tinoona tichiverenga this press statement yakanyogwa muna November 2017 ichinzi, in accordance with the Constitution of Zimbabwe, Amendment number 2020, Act of 2013, Section 329, 6th Schedule, Paragraph 40, Subparagraph 2, His Excellency, the President, Comrade Alaji Mugabe, has exercised his powers to relieve Honorable Vice President E.D. Mnangagwa of his position as Vice President of the Republic of Zimbabwe with immediate effect. It has become evident that his conduct in the discharge of his duties has become inconsistent with his official responsibilities. The Vice President is consistently and previously exhibited traits of disloyalty, disrespect, dissatisfaction, and unreliability. He has also demonstrated little probity in the execution of his duties. Ndo mashuka nomdanyo kwa panguva ine wanachiti aiwa this iconic letter aiwa ndo yakakonzeresa. Bodza mafunguro enyu muri kudipa musoro pechitiko ichi ina comment section medu za funguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.